reporting to the angel, reporting to the angel, reporting to the angel. Zinopera mushere. Zinopera mushere. Hey. Yes. Zinopera mushere. Zinopera mushere. Kuna mukuzinga msoro. But mune side la muri kuwandi. Kupi? Ndokune chiko. Ku left yako kuti ku right. Ku left. Ku left yako kuti ku right. Ndokune homwe zi. Ndokune homwe ka. Saka chakasisa. Sirise baba Isabel. Baba Pati. Makabatira iko nasi Zimbabwe. Ndakagukuchira. Right. Zvamakandituma kuti ndiite. Ndinofamba nokutendera ndiri mukati mekutsvaga. Don't forget kuti vekuchipinge vakasvika but pane zvapakati Daniel Rosh kubva muHarare. Yes. Vachienda kuchipinge. Ichokwadi ichocho. Mushure mekunge mumwe murume atora mudzimai womuriri. Ichokwadi ichocho. Vachitanga kusasana. Vakaona hembe dzavanga vakapfeka musisina mumba imomo. Muridzi wemudzimai. Yes. Vafonera mudzimai. Chokwadi. Wakaendereko wakakumbira kuti uri kuenda. Yes. Uri kumbira wakakutaura nehama iri padhuze. Apo hama yaipo. Kuvambokata zvake foni. Right. Ndokuzodzokera zvikanzi ndiri kuzviziva. Imbopawo foni warara winaye nhasi. Murume achibva ramba. Zvikanzi no problem. Nyaya iri panapa ndeyekuti hembe dzamuri kutsvaga ndiye ndinadzo kuno. Zvakaita kuti mukadzi nehembe dzakatsvaga nedzanga dziri mubhegi akatarisa dzikashayikwa. Zvikanzi aiwa pane zvakawanda zvose murume ngaapfeke asi achipfeka akakwanisa kutanga kunzwa kufambiwa kunzwa kuti hembe yandakapfeka but pane zviri kungoitika mumuviri wangu. Zvikanzi aiwa hembe mazuva ose dzinoita zvakanaka asi ndini ndiri kukonzeresa. Mogadzikana musawana kwamunoenda kunyange kubasa mukoma wangu. Mirire kudzoka tosangana kupi? Tosangana kuchipinge. Asi tosangana kuchipinge ndo parichataura nyaya. Iwewe mudzimai hauna hembe imwe yaungapfeka chikonzero hembe sendakatora ndinadzo kuno. Asi chivhura pesi yako ukabvira pesi ukaunti bhegi rako unowanika hembe yako yaimomo. Pfeka iyoyo. Wapfeka iyoyo tosangana kupi? Kuchipinge. Chishamiso muri yeZimbabwe. Murume uyu akabva zoti ndaita mhosva ene ndiri kuonekwa pano kuti angari pa light baba. Aionekwa pano sezvaita. Zvikanzi usaenda kubasa. Mukada kuenda kumashipsi kutenga zvinhu zvenyu sasana ifamba muchida zvese. Asi mukangoita pfungwa kuti takukwira bhazi kana tiri kufunga kuti pane kwatakuenda zvatanga chikonzero ndinemi. Akabva afonera baba vemurume uyu. Anova ndiwo akatorera mukadzi kuti baba mwana wenyu andibata ichokwadi nemuroro wenyu tine zvataiita ndaita cheupombwe nayo but ndagutsika ndabatwa ndakuchida kuti ndibhadhire kunyange zvisina zvinodiwa asi ndiri kukumbira kuti ndiuye kwamuri baba but inini handizi kuda kusangana chiso nechiso nemunhu wandakatorera mukadzi. Zvikanzi usatamba neni mwana wangu ndini kana uchiudza inini izvozvo uri kuudza mwana wangu siyana neni sanganai kwamakadzi sangane ngatisangane kuchipinge kunova ndoko wari kusangana pazuva ranhasi asi murume achikodzika kuchipinge muri yeZimbabwe kwanzi amera yatinoti isusu kwedu tinoti nyundwa tinoti kumusana pamutsipa zviya zvinenge senge mombe mabhuru zviya kuita kahambo kudai ndo zvavepo paari izvizvo asi chikomba dare harisati ragarwa. Right, regai kati dzoke tichinzwa zvakawanda hatina nguva nthawe zadiyana chipinga todhadhama nyudza igedzo baba. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba ndikubvapfedza dziri kuitika matima nawose enyika ino muri yeZimbabwe rikati ngopinda kunguru vatungetuke kusenda kwechembera ndawezi kuiti yakudiyana sikuita kunyangutana nguva dzacho dziri kufamba muri yeZimbabwe rega ndingoti gaga kusona kwechembere ndiri mukati mekufamba ndikubvapfedza rega ndingoti muri yeZimbabwe paka chakugokwa chiri kuti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureva mukati mekufamba pane murandikomana angari mukati mekurwara nenjere achigara mukati menzvimbo yekugokwe vabereki ndikugara pasi. Zvikanzi honai kaveduwe mwana ari kurwara nenjere mwana atambura nekugara zvisiri izvo honai zvasi zvaari kuita hazvisi zvaakaberekwa ari asi zvaakuita izvo unoratidza kuti urwere hwenjere anofanira kuti aende kunobatsirwa ndokubva atsvaga mubatsiri ndokutakura mwe rekomana uyu ndokubva aendeswa kubva kunzvimbo iyi ndinokuita kuti kuita 30 kana 40 40 50 60 kilometers kubva kwakabva mukomana uyu achiendeswa kwaita sei kwaenda kunorabatsirwa asi zvakaitika ndezvekuti mukomana aendeswa ikoko haana kuita mazuva achibhatiza mazuva ndokunziva kuti asvika kumba adzokera kumba panovapamba ndofunga pane 2-3 rooms dzavanogara. Mukomana wayo paakasvika vakafona kuti aiwa mukomana asvika kupi asvika kunoko sisi vapamba pake hanzvadzi yake ine mwana wake ane 2 years ari pamba ndokubva sisi vapinda mumba ndokutanga kubika ari mukicheni vari mukati mekubika kudaro ndokumupa chikafu ndokusara chidya arimo mukicheni imomo vechivabuda ivo vakaenda mudining vachinogara vachinodya vari imomo vakagara varimo mukoma KB
vakazowanika mukomana uyu mumbanga masara mwana anga ari imwemo ane 2 years akarara. Vakagara vari mudining vakatoona mukomana uyu achitodarika nepavari akabata musoro wemwana. Baba Isabel. Norosh. Hey! Mukoma KB. Hey! Chinova chinhu chakarwadza vanhu vakawanda mukoma KB. Kuti vakwanise kumutorera musoro uyu vachimhanya mukoma KB. Vakazama nepavanogona napo kusvikira vaita sei? Vamubata. Kusvika zvaitika kwashedzwa mapurisa. Kutaura kuno kwatiri kuita nyaya iyi iri mumaoko emapurisa. Saka kutaura kunoku mukomana akabatwa nemapurisa pamwe chete nemutumbi wakakwanisa kutorwa nemapurisa. Mwana wakauraya mwana wehanzvadzi yake. Mwanai Angari mwana musikana apo mwana wayo sisi vachona ndivanga vachangopedza kumubikira iye kuti adye. Vakutogara pasi kuti vadye. Vari kutozoona iye ari kutobuda akabata chi? musoro wemwana. Akabata musoro mwana. Sisi vanga wanani pamba apa kunzi kwemukomana uyu? Pamba panga chitori ndifunga panga chitori nevanhu vatatu vakanga varipo kuti vapikiwe chikafu vagodya. Ende vakatozitora nguva yekumhanya chekuti vakwanise kumutorera musoro uyu akaubata. Munomuziva munhu anorwara nenjere kusvika vatora musoro kusvika vashedza mapurisa mutumbi ukatakurwa. So mutumbi wakatakurwa wakaenda nemapurisa. Nyaya ndiri kutaura nhasi itori day 3 zvinhu zvichangopisa zvichangobva kuitika nematambudziko. Mungazive kuti mwana uyu wasisi angakura sei? 2 years. 2 years ari musikana. Ari musikana. Hey! Zvakaoma. Igokwe 11 minutes to 11 ndopafika nthawi pali manje chinango chamudaphatira famili yedzi kuna Zimbabwe. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsutsura ndiri mukati bekufamba paka murewa 44 nyaya yakaitika muri yeZimbabwe mukati benzvimbo kwaurewa 44 kutaura kuno kwati muri yeZimbabwe pane vanhu vasiri kugutsikana nekuziva kuti chii chakaitika mukati memwe nzvimbo. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe inyaya yakaitika kumapurisa yakaitika mukati menzvimbo inonzi Masabu kumafurume kwachivi mangwende mukati meZimbabwe. Yandiri kutaura mukoma KB makawanikwa kwamuka kuseni pane umwe musha pangomuka paine mutumbi wemwana mudiki wakakandwa paruvanzi wakaputirwa akatofa. Sabhuku vakatongoona munhu akutosvika kumba kwavo. Sabhuku chiusionekwe chandaona kumba kwangu handiye munoona vari kunoona mutumbi uri paruvazhe wakaputirwa kuvhura kudai so atori mwana mudiki anoratidza kuti anogona kunge ari kumatwana anogona kunge aine mwedzi kana kuti mwedzi muviri kureva kuti kana vaona sokudaro haasi mwana akangozvarwa nekuita sei nokukwanda ko kana ari mwana ane 1 month kana kuti 2 month ndiani akauya kuzokanda mwana uyu aimbobva kupi nemhaka yei akauya kuzokanda pamba apapa akamusire ipapapo mwana ari kutarisirwa kuti anga ane 2 months. Vari kutarisa maonero avo vari ane 2 months asi ndinoziva kuti kwaakatakurwa nemapurisa vakaendeswa ikoko maybe vane rimwe ruzivo rekuti vanogona kuona kuti kana mwana akadai ane makore mangani ane mwedzi mungani. Saka mubvunzo unoti ivhileji rine vanhu vakawanda akambouya nemwana uyu ndiani sei akaenda pamba apa kukana aine 1 month kana kuti 2 months ambenge ari kupi kuti mwana uyu akaunzwa pamba apa chatove chitunha here kana kuti anga ari mupenyu. Vari kutoratidza kuti maonero avakaita angatoratidza kuti angatori nekanguva ashayika. Pamba apa panogarani? Panogara vabereki vepamba ipapa vari pandira kuzobvunza nhamba iripo kuti baba naamai vepo vapenyu. Pane vana vakomana? Pane vana varipo. Hai ya kuti hapana here munhu wakakanganisirana naye? Ndo patiri kufungidzira kuti kana kuri kukanganisana kana kuti pangave nemwana here anofungidzirwa kuti ndiye akaita mwana nemukadzi uyu vakasabwirana kaya kuzokanda kana kuti baba vepo here. Aiwa ose mashoko aya hapana shoko rechokwadi. Shoko rechokwadi riripo iko zvino nderekuti mwana akamuka akakandwa padhomo. Ndiri mukati mekutaura naSabhuku wenzvimbo iyi. Sabhuku anoti iye handisi kunzwisisana nhasi kuti chii chakaitika vainetsana nani uye zvakaita zvinhu zvimwe asi chandiri kutaura ndechekuti Sabhuku vanotaura iwo Sabhuku vachitaura vachiti bhosho ndiri mutungamiri wenzvimbo. Sabhuku vanoti Sabhuku muvhurume vanoti ivo semutungamiri wenzvimbo ndine tarisiro yekuti kana vakuru tirimo munzvimbo tinoti vakakanganisirana vanouya togara pasi pasina vafirwa pasina vaurayana kana kuitirana munana wokunokandirana chinhu chakafanana nemutumbi panzvimbo. Izvezvi mhuri yeZimbabwe tomboti mwana uyu ashayikwa zvachose munhu akamukanda anonovigwa nedzinza rani anonovigwa nani paanovigwa nengachinzi ndiani koiwe kana uchiziva kuti ndiwakakanda mwana uyu paari kunovigwa ako vachiko ari novigwa angavigwa nemabhanditi kana kuti nevasiri verudzi rwake uchati uitaura uchiti akavigwa nani mwana uchiziva rudzi rwake
kogarai pasi mutaurirane ndo chivanhu chedu anditi bozvo wandikanganisira ndakufura nezvawandiitira yes apa ndokumbira ruregerero handiti mhepo dzinomukira vakawanda mukoma kepi avazivi kuti dzinotangira papi haazi mwana mudiki uyo anonzi munhu uchanzi wakauraya munhu wakatambudza mweya wemunhu saka kana aripo mhuri yezimbabwe dai atiwe ndakangopupura kuti zvakaitika nekuda kwezvakaita kuita mangwana mhepo dzinouyaga dzisasimudzira rudzi wazviita uri 1 but rudzi rwese rwapinda panguva yakaoma gokwe yangu mai zvinonzwisa sisi ndabatikana zvangu asi ivavo amai vemwana vaisiya mwana mumba nemunhu anorwara nenjere here baba Isabel unenge usingazvifungire kuti ndo zvinozoitika kunyanya muchigara nevanhu pamwe chete ka munoziva marwariro anoita munhu wenyu kuti dzimwe dzenguva munotombomutuma yes dzimwe nguva achichoita zvinhu zvinooneka asi pazvinokwidza nekusvika panguva yakaita sei hapana ane dheti nguva kana kuti zvichakwidza nguvai zvakaoma ngoma ke baba Isabel tsudzirai tienzwe chokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima navose enyika ino ndinoziva tichimuti akapaka ndapindira muri yezimbabwe pandapindira kana ndapinda unoziva kuti ndapinda chikonzero ndinenge ndapindira nyaya ndapinda pana pamukoma kepa ndiye pamount Darwin ndati ndicharova dhunge dzikopinda dzibiri kusona kwechitembera tichimhanyira nguva yandapindira iyi ndiye pamount Darwin panonzi parushinga kurushinga muri yezimbabwe rega ndikuzivisei kune nyaya yakaitika iyi ndiye kuti pane murume akaroora mukadzi wake ndokuita vana vaviri aita vana vaviri munozviziva kuti musha unenge watobaka musha kana wane vana vaviri zvinoreva kuti musha waita sei musha wakura vaita vana vaviri mukoma KP mukwasha akatombotorerwa mukadzi achinzi hauna kuroora zvakakwana iko zvinozvi une vana vaviri but usati wapedza kuita sei wapedza kuroora torai mwana ndokubva atorerwa mukadzi paakatorwa mukoma KB mukuwasha akaita 2 months 11 days asati apiwa mukadzi wake nokuti hana kuita sei hana kupedza kuroora murume akashingirira kuti mapisi weke kuita zvinhu zvake ndokubva aroora kudaro mukuwasha uyu anoenda kukorokoza ndobva chazobvondoka ndokubva chaputika achibva bata mari zvinoita mwari maikoro zvadaro vavapati mukomana uyu akaparapara ndokunoroora kwete nemari yakanhonga dombo ndobva anoura ndobva abvisa akatobvisa mari yeumai pamombe 6 dzanga dzakataurwa ndobva abvisa 3 ndobva abvisa mombe yeumai ndokusara ari palevel yakati itori pamusoro pevamwe vakaroora ikoko mukwasha onai zvaita mukwasha torai muri yenyu amai kumagunde amai jekesa musutu kufamba muri yake aenda iko zvinozviva kuzonhonga dombo ndobva aputika mukoma kepi ndobva anotenga mombe 11 ka1 ndobva atenga motokari yake irudzi rwemitsubishi inove private anotombotakura zvimwe aizvozvo ari kusimudza mudhuri ari kuvaka mombe dziri pamba vanhu ava vanogara munzvimbo imo chete nanatezvara kutorwa kaitiwa mukadzi wake yainguri nyaya yekuti mukadzi ako kumabata aitomuona kuti mukadzi wangu uyo ndobva tadzifambira vamapati mombe ndokumuka dzakarohwa 6 mudanga dzaenda kumafuro but hadzisi kudzoka dzakarohwa kuraiwa here kana kuti kudhisapira kubiwa kudhisapira hadzichaonekwe dzimombe dzikuti ukadanga isadzisi kuwanika kumba kwemukwasha mukwasha ndikupinda parodi ndikutaka kutsvaga mombe ndokuita 11 days padei rechi5 akaenda kumapurisa akanzi imbotsvagai mukaona masikwanisa wiki mudzoki mozotudzakamira sei tibatsirana munenge makutovhurisa chi doketi ndokuramba achitsvaka mukuwasha anga asati adzoke pamba aienda zvogara ariko 11 days dzakakwana achingotenderera asati adzoka kana kuwana nguva yekuenda kupi kumapurisa paka pane imwe nzvimbo iri mumount Darwin imomo ari kuona mombe dzake dziripo pamombe akaoneka pane mombe 4 2 hapana asvika paipai ari kutaura munhu weye kuti no idzi mombe dzangu idzi achingopedza kuti mombe dzangu idzi
Sukanzi ichokwadi muti mombe ndedzenyu. No mombe dzangu but ini mombe ndakazitengeni. Oh, munhu uyu namba dzichitupa seremoni zvese. Zita riri kubuda baba nderevatesvara. Baba vemukadzi wake kwete hanzvadzi yemukadzi. Baba vemukadzi inini kunoba mombe dzaisabhewo nemurume wake. Ya kunotengesa Uya akati ndobva afondera mumwe chikuru hama dzake. Mombe ndadziwana padziri panapa. Ndobva afondera dzimwe hama dzanatesvara vake akakufonerwa hama nehama dzanga dzakufonera hama dzemukwasha ndobva dzafonera hama dzekwababa vemukwasha vatesvara. Yes. Ndobva vasangana paya zvikanzizvo no isu tinokudza chivanhu chedu zvakaitika izvi hatizivi zvakamira sei. Zvikanzi ingawa ndakatobva kunoroora. Dai vakaba mombe dzangu nguva iya yavaiti ndiri kukundikana kutora mukwasha mukadzi wangu taifungidzira kuti ndozvakandi asi mombe dzacho ndanga ndisitorina ndakatoita mari yekukwangwaya kuti ndiwane ndikanobhadhara. Nhasi uno ndazviitira zvinhu zvangu izvezvi ndakandichitopurana kuti mawaniro andakaita ndiende kungonopedzisa kuroora asi ndakati sizvo ndakabva kunoroora ndimbowanawo zvishoma ndimbofema nemwana wavo agare pakanaka ndichivaka nekugara makanaka. Nhasi mombe ndiri kudzibata dziripo idzi saka iko zvino zvimukwasha uyu ari pakati mukomakebhi akaiswa pakati. Vatezvara vakabvuma here kuti ndivo vakabaka mombe kudanga remukwasha vakaenda kunotengesa zvifuwo izvi? Inzwe baba zvakaitika vakabva vachishevedzwa nehama dzavo. Hama dzavo ndidzakavashevedza kudzimba dzavo ava vachibva vanzi chisvika itinenge tinawo vachibva vasvika nemunhu akatengeserwa mombe weyoyo. Baba munhu imamuziva here vachibvunzira vege zvikanzi ndomuziva. Baba vakadambuta kuti chichi wati no kana iri nyaya yemombe ndiri kuiziva but inini ndaitoperekedza munhu akaita sei akaba mombe but ndaisaziva kuti mombe akasitora kopi nekuti ndibhururu wangu. Zvikanzi kana madaro isu takuenda kumapurisa. Zvikanzi ndiri kungokumbirawo kuti kana maenda kumapurisa zvakafanana nekuti masungisa inini nekuti munhu wese ari panyaya iyi nemapurisa asari nekuti munhu akatengesa mombe idzi ndibhururu wangu asi bhururu wangu akaperekedzwa neni saka kana muchiti masungisa bhururu wangu ziva kuti masungisa neni. Zvikanzi aiwa musora shoni yakazara kusvikira tezvara vabvuma kuti ichokwadi ndini ndakatengesa mombe. Saka vatezvara ndivo vakaenda mudanga remukwasha vakadzitora musango musango dzaenda kunofura vaitodziziva dzaenda kunofura ndokubva vatengesa. Vakatengesa mombe ngani? Vakatengesa mombe sedzanga dziripo 6 1 mombe yakatourawa vari kutoidya kumba kwai yakaurayiwa nemunhu akatenga. Aiwa ndiwo vakatouraya vase but yakaurayirwa kumba kwemunhu akaita sei akatenga vakatakura nyama vakaendesa kumba kwavo. Ivo ndiwo vaive neshamwari yakavaperekedza vaida kushandura kuti shamwari yakaba mombe ikati ndiperekedze asi ivo pavakaenda nemombe ndiwo vakanga toshedza shamwari yavo kuti ndibatsire kutengesa. Shamwari iyo yakabva yanzi kundiperekedza kwandira chiuraya mombe iyi ukada imwe nyama kutengesa kana unodya kumba kwavo. Saka mombe 2 hapana dzakatodyiwa nyama 4 ndo dzakatengeswa. Dzakatengeswa nemari mukoma KB dzaitengeswa ma300 dzimwe ma150 zvichienderana nesaizi yemombe asi mombe yakatengeswa mari yakawanda yakatengeswa 300 US 300. Vatezvara vabvuma mhosva yavaita but vakagara manje round table veukama uku neuku mukwasha ari pakati but pakanzi tinongotaurirana hatizichataurana sei. Mukwasha achibva ati okay kubvuma ndazvinzwa kutaurana ndazvinzwa but imbondipai nguva ndichadzoka ndokuudzai kuti ngatisangane musi wakati. Mukwasha nzve nekuseri kuna bosha abva ati Zimbabwe ndo pane nyaya yangu inini nemukadzi wangu kumba ivi mukadzi wangu ari kutoziva kuti baba vake ndo vanga vatengesa mombe right. Inini ndakuzviziva tomboti ndibaba vangu vanga vakatengesa mombe muroora obva aziva kuti vatezvera ndo vakaita zvinhu izvi. Ndaita sei ibaba patiri baba ndibatsirei mombe dzangu dzakatengeswa navatezvara. Uyu ndikada kumutorera mombe ari kushevedzera kuti baba vanga vandipe mari. Baba vakatoshevedzera kuti inini izvi handisina kana mari yekuti ndidzorere munhu uyu. Ndikatora mombe idzi uyu murume akatengeserwa mombe idzi achaenda kumapurisa kuti munhu akanditengesera zvinhu zvokuba kunyangwe neni ndakaba but aiwa mhosva yangu idiki baba vachatosunga zvakare. Hapana kona isiri kusungisa baba ava kumunhu wakatengesera nekwandiri kwese zvinoda mapurisa asi nenyaya yekuti baba vakaenda kunotengesa mombe dzangu veukama vagara pasi vati ngatigarei tisauraya misha tisauraya ukama. Ndibatsirei kuti ndoita sei wangu mukadzi ndikati ona zvakaitika izvi ari kungochema ari kutoshaya simba
ari kuyamwisa dzimwe dzenguwa anotokundikana kuyamwisa mwana ndoguma ndakumuti yamwisa mwana bali chiri kumubata inyaya yekuti mhosva yakabata baba vake. Zvakaoma baba Isabel nyudza igejo. chokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose enyika ino chinenge chakabatwa chiri mukati mekufamba chikonzero charemera tsinza papapati ndinoisa mabhreki. Baba Isabel kwanzi kudii muzukuru wasekuru vatereri vanyama panana maikoro vatereri vanyama chamarova chekumount Darwin ichi chemukwasha wokubirwa mombe natezvara chekurushinga pane meseji yauya yes hanzi kanyemba nabhozho atezvara vekuba mombe avo vari kuda kuchohwa right kumba kwatezvara kana kwanga kuine mumwe mwana anga asati arorwa ngaapiwe mukwasha uyo pfuma yacho vakadya kare ndinonzi pasmo time pachinhoi ndifarisiroka vagare vose vekumutora shanga pagomango nambuya ngozo Joseph Tsudekongunzi kikikiki amai kotezvara ivo izera ripi vanonyadzisa vane twanwa twehuku twainato twakawandisa mumabhonzo kutadza kushanda vega kuti vatenge dzavo mombe 55 years mujeri icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose enyika paka chinhoi handiriya simudza mbada tirove pakadzikadzika iwe handiriya iwe wena ndirove kumbira handiriya mai simudza mbada wena ndirove pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika simudza mbada pakadzikadzika handiriya maika wandirove wena handiriya iwe wandirove iwe handiriya iwe wandirove pakadzikadzika Tapio. What am I just buying for the picture pro? Fana tu sipekisha mchiraiba. Jumanda wakachuemba kiminikiasha. Sipiniti horobite. 10 euro shuri pili for. Wakachweb. Sipiniti. Horomaiti. 10 euro ship. Aki euro ship. Rikiti chekuchinhoitiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekureba mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matimana wasika nyika nyaya ndiri kutaura mukoma KB yekuchinoi ndeye murandakadzi akafa murandakadzi kuti paakafa akati abarwa iye ndokurarama ndokuroorwa ndokuenda kunoroorwa ndokubva aita vana vaviri akateka kunetsana namai guru mukadzi wemukoma wemurume wake achifungira kuti mukadzi wemukoma wake ari kudadana nemurume wake asi zvaakaita ndezvekuti vaenda kumvura pamvura pavakaenda pane mvura inobuda zvishoma tsime rinopera mvura but vanombogara ipapo asi pakasvika sabwera wacho akasvika ipapo akati imimi muri vakadzi vemunhu mumwe chete imimi muri vakadzi vemunhu wani imi achireva maiguru namainini pakuroorwa kwavo zvikanzi svona ruto rechokwadi tiri kwamhofuka kaka uyu ndiwo mukoma uyu ndiwo munin'ina zvikanzi ndiri sahwira inini aiwa mashoko ari kutendera ndekuti pakati penyu iwe unogona kutora murume uyu kana kuti iwe uchitora murume uyu saka muri vakadzi vemunhu wani chibudai pachena nhasi kuti ari kutora umwe ndiani ndisahwira okay sahwira vanhu vakatara kuti simudza mbada vakadzikadzika simudza mbada zvikanzi chabvotoka yes zvikanzi vanonga achitaurwa vana tochiziva zvikanzi mukachiyenda kwabhosho papa yataurwa nyaya paipa kusvikira mukadzi aitorerwa chakagona kuita kuchema chiri papapati akachema akaita same zvikanzi nevamwe ndiye ari kutorerwayo tinozviziva ishungu idzi ndiani aichema maiguru kuti mainini maiguru ndo vaitorerwa naamainini okay achema paipai zvikanzi oright tinozviziva zvikanzi oright mukadzi uyu mukoma KB akaramwa kubva patsime akabata mugomo wake anozvidza mvura changa chiri chigubhu ana kuchera mvura uyo akananga kumba ndokusvika kumba kwake murume wake andazvimapisi weke zvokuvaka angatoenda kunovaka iye ndibva svika achibva anorara mumba mukoma KB ndokurara hakuna kwakazobvunzwa nyaya zvakare akatobva afa kuhope
ndikubva afa. Murume ari kubva kudaiso unosvika daiso wakomana manje yakomana ndaona mukadzi wangu akarara mukadzi wangu afa. Vanhu vakati iwe tapedzisira mukadzi achibva uko unga achiziva here nyaya yetika uko. Zvikanzi ana chandiri kuzaina ndiri kubasa zvikanzi mukadzi akafa. Mukoma KB mukadzi achibva takurwa ndokuiswa kuripoti kumapurisa. Mukadzi atakurwa nekofini rake aendeswa kumapurisa mukoma KB postmortem. Zviri kunzi izvo anga nedambudziko remwoyo. Dambudziko remwoyo right. Avigwa zvakanaka, avigwa mukadzi mukoma KB. Izvezvi kutaura kuti vanhu vachingobva kubva parufu kuchibva kwanzi danaiwa mungatadzawo kudana kana mubatsiri timboona kuti zvakamira sei. Chii chakakonzeresa wangu mwoyo wacho wanga wakamirira here musi wachatsama nenyaya yekuti zvabuda pachena kuti akatorerwa murume. Ko kana aitorerwa murume wakamutorerwa rini uyezve muupenyu hwake zvingani zvakambomutsamwisa zvaita kuti nhasi izvi zvamuuraya. Mubatsiri asati auya panga pane umbowo here wekuti mai guru vaitorerwa kamurume namainini? Hapana akazokwanisa kutaura umbowo chikonzero vanhu vaimirira kuti muridzi uyu paaenda kumba abvuma kuti ndakagara ndichizviziva zvinhu izvi asi mataurira amazviitaka hapana zvandaizviita nokuti kumba kwangu ini ndikangoda kukosoka kana kutaura murume wangu ndigona kutondirova. Saka ndanga ndakangonyarara sahwira zvawaita zvidai wapedza hako nyaya yachona nokuti ndiwaitaura but inini ndinozviziva. Ndokubva aenda kumba takamirira kuti mukadzi uyu ane matanho achanotora akabva afa. Zvadaro mukoma KB kwauya mubatsiri murume akati aiwa mubatsiri ngauye newe hama dzomukadzi mubatsiri ngauye. Mubatsiri abva ataura zvikanzi takukubatsirai pano zvikanzi nemubatsiri ndiri kukumbirawo mukwasha kuita panapa inini handina kana nguva kana mvumo yekunongedzera kuti iwe wakauraya munhu kana kuti wakaita zvakati. Mutemo wenyika ino unokusunga hautenderi kunongedzera munhu but zvandichaita panapa ndoda kuti chive chiratidzo kwamuri kuti akaita zvinhu izvi ndeuyu zvibude pachena. Asi zvinhu zvichaitika panapa izvi pachaitika zviratidzo zvinokwira kuita 11 chete chechi12 kana asina kubuda pachena ndiye chimwe chiratidzo chacho. Pachaitika zviratidzo 11 chechi12 kana asina kubvuma iye ndiye achave chimwe chiratidzo. Kufa here kupenga here kana kuti kudonha kurwara handizivi but zviratidzo chete 11 mukoma KB. Zvinhu zvandakanyora panapa zvakaitika chokutanga mukoma KB paiwanikwa paguva remukadzi uyu pakafa zvipfuwo but zvipfuwo zvaionekwa zvakafa paguva apa ndezvamai guru vaidetsera navo vaivaya. Pakaonekwa mombe yekumba kwavo yakaenda kunofira paguva ipapo ikazotorwa. Vanhu vakuramba vachiti mombe zvayafira paguva revanhu achanoitora paguva revanhu ndiani? Tangai mashiedza veukama vauye muodzi kuti kune mombe yakafira pagorani paguva redu achanotsika ipapo ndiani kuti munhu asachaitirwa kana nyaraso. Vaenda kune veukama vavaudza veukama vakati tine zvatakaudzwa isusu chakazonetsa ndechekuti pakafa mombe pakafa mbudzi pakafa huku but zvinhu zvose zvaifa izvi zvaiva zvokwamai ivavo ndio zvaiva kuzofira pagore munhu uyu. Vanhu vandivo vakanetsena nawo vari kuchibhorani kana kuti kutsime vachitsvaga mvura kusanganisira zvakazoitika nezvekuti hembe dzemukadzi uyu dzakamuka dzisimomba dzese dzakaunganidzwa mabhegi ari kuguva ikoko akasara nedzakapfeka chete dziri kuguva. Ndio pakataka vanhu kutaura kuti veduwe takaudzwa kuti zviratidzo zvichaitika panapa zvakawanda asi kwanzi zvichaitika 11 times but chekupedzesera munhu iyeye ndiye achafa. Veukama vakagara pasina mai ava wona muroora uri muroora panapa iwewe sokufa kwakaita muroora uyu wona zviratidzo zviri kuitika zviri kuwaya zvipfuwo zvako iwo chete tomboti one murume wako pamwe pane hwana aripo chigarai pasi murume nemukadzi nokuti zvipfuwo zviri kuuya kuzofira apa ndezvenyu muripo tiune murume pakati penyu hapana chacho ari kuziva here. Pakabvunzwa mubvunzo iwowo mangwana ndo pakauya hembe dzemukadzi chete dziri pakuva dzemurume hapana ndobva dzaenda ipapo. Zvadaro mukadzi achibva tava kupopota achiti manapa ndiri kupumiwa ndoda kunotorawo hama dzangu dziuyewo kunoku ndo kunotora hama mukoma KB. Hama dzemunhu uyu dzauya mukoma KB hama dzemunhu uyu dzauya vanhu vakaungana vari padare mukoma KB kwakauya imbwa isina kuonekwa kwayakafa kusvika straight amai vakagara pasi vakapfeka inonzi costume yekuti skirt neblouse vakarumwa nembwa paguvhu vakagara pamusangano padare nevanhu kurumwa imbwa kuti ibviswe mukoma KB ipapo. Vanhu vakamhanya vamwe vakatya vanhu vakaenda kutora kwanzi vakaenda pakasungwa mombe panenge pane jogi kwoita zvikei chinhu chakazouraya imbwa iyi chikei chakaenda kunobvisiwa
pajogi repadhesibho yengoro panakaita chivindi ndokutorova imbwa iyi yakangobata pana amai ndokubva yafira ipapo imbwa yakabva yafira ipapo zvikanzi neve ukama vemwana uyu imbwa iyi yafa zvakare endai munoisa paguva remwana wedu pari kufira zvimwe zvibaba ndopaikanokandwa ipapo kutaura kuti kwatira mukadzi uyu munhu ane ronda riri paguvhu akarumwa nembwa paakasonwa kunzi anofanira kubviswa dzimwe nyama mumakumbo make dzichiiswa paguvhu apa kuda kuzama kuda kukavhira nyama dzachona akaboorwa so nyaya pari zvinozvi ndopayakamira but ivo vari kutaura vachiti mubatsiri anoti iye zvandakataura zvinofanira kuita 11 zviratidzo chechi12 ndiye saka kureva kuti zviratidzo hazvisati zvamira asi zviratidzo zvikakwana iye asina kukwanisa achapesera ndiye ichi chaitika nhasi izvi chekurumwa nembwa ichi hachiziricho nekuti 11 hazvisati zvakwana iko zvinozvi zvapa 9 kwasara ngani 2 kwasara 2 asi chikunetsa ndechekuti ndiri pano pabasa zvakare izvezvi ndaona phone call yekuchinhoi yehama dzemukadzi akafa yambopinda zvakare handizivi kuti chii chimbo chiri kuitika kuri kuitika kumba kuri kuitika masaramusi yekuti zvipfuwo zvepamba apa zviri kunofira paguva remushakabvu hembe dziri kuwanikwa dziri paguva remushakabvu kumba kwani kumba kwemukadzi akafa nokuti ndokune guva rake but zvinhu izvozvo hembe dziri kubva kunani zvipfuwo zvani zviri kubva kwaamai vaya vakanetsana namainini vekunetsana handi vanhu vanetsana nekwabanguriro kwamamunini uyu aitora aifungidza kuti ari kutora mukadzi wemumwe uyu ndiye ane zvinhu zviri kuwanika zvichienda kupi vanhu vemainini zvichinofira kuguva kupi uku ende zvinhu zvake zvega zviri kuenda paguva ipapo mainini vachibvunzwa vari kuti kudini vari kuziva here nezverufu rwamaiguru ndo chinhu zvavari kuramba pane zvese zvinova zvazviita kuti vanhu vagare dare vachiti wondaika takaudzwa kunze pana pachiitika zviratidzo asi zviratidzo zvanyanya kubva pamba penyu mega imimi asi kumba kwenyu havisiri mega mainini kana murume muri mega muripo 2 pakati penyu hapana here anoziva nyaya iyi musi wakabvunzwa shoko iri vese vakaramba mangwana acho kwakauya hembe chete dzemukadzi dzemurume hapana chinova chiratidzo chokuti zvanga zvakuratidza kuti pakati pevanhu vaviri apa ane nyaya ndiyani zvakaoma so tiri pa9 kuda 11 12 10 11 chechi 12 kwani chekupedzisera pari kuuya iye munhu wacho asi hatizivi kuti chichaitika chii apa asati abvuma so ndichatsvaga foni iyi kuti ine zvimwe zvayauya nazvo here kumashure kuchinhoika ndo kune utungamiri hwepamusoro vanenge vari pachimutiso vanonzi inspector Coel ndiwo kuchinoyandikana sina kukanganisa mutauri wemapurisa wemash west ndakavabata mukoma KB ndiri mukati mekutaura nainspector Kowira nezvechiitiko chekuchegutu chevakadzi vakapinda musango vachienda kunotsvaga huni kuni musi wefriday saturday havana kuwanikwa vanhu vakaenda musango kunovatsvaga sunday vanhu vakazonosangana nemadzimai ava vese vari vaviri wani mumwe achiita senge akapiswa kusanganisira maoko nemusoro vaine deep cut musoro umwe wacho akazowanikwa zvakare about maybe 1 km and 700 meters kubva pane umwe vakadzi ava vakawanikwa vese vakasungwa maoko nekumashure vakachekwa but one umwe uyu anga akabviswa chipfeko chake chemukati chakaiswa paside kuita sekunonzi munhu akarepwa nyaya yadaro mukoma KB ndakaisira parodhi kuti izvo vanhu vakuenda kunotsvaga vanhu avawanikwa one mukadzi ane murume one ahana but anogara nevazukuru vake inzwai zvakazoitika mukoma KB veukama yekumurume uyu vakushevedzera mukadzi ane murume kuti handei murume akashevedzera mashoko ekuti ndiri kumbomwa doro akuvara hasirini iko zvinozvi ndatsva chidya chete zvimwe asati zvatsva munondidii ikoko handidi vanhu parufu pangu but ari ane mukadzi akafa vanhu vakatomboenda kurufu kunochemera rufu kumba kwaamai vemukadzi asi vakazotaurirana iko zvinozvi kusvikira murume uyu azobhadhara imwe mari chikonzero anga asina kuroora rufu ruchivareswa kwake tichanzwa kuti iko zvinozvi pane akavigwa here ende rufu ruri kurwadza mukoma KB nokuti mulokesheni mavoka kuseri nekuseri vakadzi vakafa vari vakadzi vakuru ende panga pasina 2 months zvakare kuchinzi munzvimbo iyoyo makawanika vamwe mbuya zvakare vakafa zvakare kuhuni ikoko vachitaura mutauro wemapurisa emashwesi inspector Kovera vari kuti kudini vari kuti nyaya yevakadzi ava ndinoiziva ende tiri kutogara pasi tonoti chiri kuitika muchegutu imbori nyaya yei ende ni nyaya yevakati yandinganisani ndanzwa inyaya yemukadzi akambofira ikoko but ndada kuti ndizogara pasi ndichivazivisa kuti muchegutu zvakare muri kunzi mune chikwata chirimo chitori nezita rekunzi timu iro rikakusvikira panzvimbo zvinenge zvakaoma riri timu remabhemba saka vari kuti ivo semapurisa vachabatsira vagari venharaunda yechegutu vakasimbisa vakati ndokubasa kwedu tinofanira kuti tizive kuti chiri kumboitika chii ende vanotaura mashoko vachiti isu semapurisa
zvimwe zvinoitika tiri kukamba tisingazivi. Chinoshanda nemi vanhu vari kukurudzira kuti vane nzvimbo dziri kuitika zvinhu izvi kana muchiziva pamwe pano mumbo kune zvakawanda zvinoitika. Tine masuggestion box, tine nzvimbo kana mafoni number ekuti munozivisa mapurisa ari panzvimbo pakati kuti svikai pakati pari kuitika zvakati, mapurisa anonoke osvika kubatsirai, nekuti makaramba makanyera zvakare munoramba muchikuwadzwa nechinja munenge muchiziva. Tinotenda Inspector Kovera mutauro wemapurisa Mashwesi kuitira kuti vatsvage zviri kuitika kuChegutu, vabatsire vagari vekuChegutu nokuti vari kugara vachitya. Bozho, hama dzamaiguru ava ngadzitaure nehama yavo. Okay, hama dzamainini ava ngadzitaure nehama yavo nokuti kusvika Sunday amai ava vanenge vafa vangazonyepa kuti vafa nokuti vakarumwa nembwa. Ndinofunga kuti Mukwasha ngasatore mombe idzo ngaende kuna Tezvara ovaudza kuti pese hanzi kuti pane zvese zvanga zvasara parora yangu ndakapedza, musazouya muchiti muri kuda kapfuma kwandiri po rikiti bvu kuti dzi hanzi ngasatore mombe idzodzo. Asi respect yacho yadhakwa respect kuti mbavha ndotezva noti vakangoda kuti chionzori munozari mune nyaya dzenyu. Asi chandiri kudaka kukumbira kuMukwasha ngarege kutora hasha dzake dzekwaTezvara osisa kumukadzi kumudzimai wake. Mudzimai hana mhosva, mwe anofira mhosva yake. mudzimai hana mhosva newe anditika pedzerana naTezvara. Rega kuti kana mudzimai akakanganisa oda kubatanidza mudzimai nababa vacho pamwe chete. Aiwa wokubatsiraka maiguru avo murekwa maiguru nekwa mainini mushure mekunge maiguru vangofaka nehasha pavakabva kutsime uko kwakabuda nyaya yekuti vari kutorerana murume. Icho kwadi mukoma Keberege ndikuzise kwanzi na DJ Dorika hapana chitsotsi. Kana baba vakafa vane mhosva yavo, kana vakaba vane mhosva yavo, vachatongwa nemhosva yavo. So kutonga kwakamboitwa Mukwasha kunzi auna kubhadhara mari nchakutorera mukadzi. Kwanzi 1 anofana kuvaudza kuti jeredzwa renyu riya rakasara riya torai mundipa change yangu. Achipedza kudaro obva aenda kumapurisa ovasungisa. Kana iye wozovatevera zvakare onovabhadharira fine kuti vabude but vamboziva kuti kuba kunosungisa. Kuti usungise Tezvara hazvite, ngadzore mwana wavo baba avo vaone kuti vakakanganisa wozotangira ipapo ndinonzi maichitsike. Mukwasha udzora mudzimai. Ko mudzimai apinda panyaya apa. Ndo pandiri kuti kana Mukwasha akatsamwa kana zvakamubowa ngarege kubatanidza mudzimai wake nemhosva dzababa vake. Mumwe nomwe anotongwa nemhosva yake. Icho kwadi udzuriri mudzimai atadze akatozi aitokundikana kuyamwisa mwana. Yes, nokuziva kuti zvaitika pa zvakaoma. Zvakaoma pana rutsvaga namba dzekuchinoyi. Icho kwadi 0781 150 770 0781 150 770. Imwe yacho ndi 0712 910 770 0712 910 770. Ndinovimba kuti ndizo namba zacho. Ko vanenge vachida kukubatai kukupaika nyaya pamuchiti nokutsvaga namba dzevabatsiri. Icho kwadi ndingoti wamukaseko Darlington Kamoza timu rangu repa Africa Unity Square apo chimuti vakabata pamwe chete na Jonas Kasamba Maikoro. Wamukaseko James Jonas Kasamba pamwe chete na DJ Dorika na sisi wake timu repa Chipangura Shop pamwe chete nepa Glenville 4 pane timu repa 47 chimuti vakabata kwanza ndichise tinacho tiri kumhanya nacho. Peter Zulu kwanza ndichikusiya ndichamhanya naso. Asi namba dzangu vanenge chida kundibata munondibata pa namba dzangu idzi dzisina chipomero. Ndati namba idzi adzembonyadzisa pakureba i namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sapita Zulu smiling assassin ndi knowledge musona. Hatidi kupikiswa ndinomutsa timu mashasha yese nemuri yese kwa Chabeta ndinonzi Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuurungwa. Icho kwadi mutambi webhora wemunyika yeZimbabwe aradzina rakusinjirira ane nickname yokuti the smiling assassin ndiye knowledge musona. Knowledge kwa uriko kana uri kutibva pano pa National FM. Vana veZimbabwe vari kuti please dzoka munational team. Uri kudiwa kumberi uko. Hakuna vakomana vanoziva slogan yedu yokuti bhora negedhi. Handitika kuri kudiwa munhu anogowesa please. Right, musabipa sapita Zulu. Po rigiti vo.